Right, muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare iko zvinezvi. Kumbare vakutoita makwikwi ekuda kunokompensata vanhu vaya vakakanganiswa nemoto. Zvakatanga na former MP wekumbare uyo anotwa Chamisa achitaura kuti inini ndichaisawo ruoko rwangu ndichatambanudzawo pandokwanisawo kuti ndinge ndichiassistawo kana pane zvandokwanisa kune vanhu vakaita se vakarasikirwa nemabusinesses avo kuburikidza nemoto uyu wakarova ukaparadza zvinhu zvese muMbare Musika. Saka ndo iye ndiye akatotanga vanhu vakatofara vakati kana patodaro thank you so much uyai mutoita se mutotibatsira because tiri pakuremerwa. Nhasi ndakuonawo bato reZaNupf riri kubudawo riri kutaura kuti Mbare in formal government and development partners to assist a devastating fire swept through Mbare Musika market in Harare, leaving 5,000 traders in ruins. The government, alongside development partners, is planning a relief response to help affected traders. Ndo mashoko andiri kuona ari kubuda panapa kureva kuti muZimbabwe inova kuita vachita something. So MP weku opposition ndiakangotanga kungota kuti I think vanhu vanofana kubatsira government vaitosumudza musoro. So it's all about competition iko zvinezvi, and the competition yakadaro is something that we need in Zimbabwe kuitira kuti nyika ikwanise kunge ichienderera kumberi. Saka ndangoti kana zvichinge zvadai soka zvinenge zvasvika pakuita se pachikamu chekunakidza, because hatingangoti paitika problem yakadai so pomirira kuti kana zvakaita se kunana cyclone aidai kwekwe zvekuti dzakazenge dzangonyaya chete chete. Nawo vamwe vari kubvumawo vari kuti kana madaro munenge babatsira, vamwe vari kuti munongovada pakuvhota vanhu ivava, vabatsirai vanhu ava idea ikona kungoramba mungoriziyi like zvamanga kugara muchiita. Umwe vari kuti ZRP only knows how to beat up children, women and unnamed civilians. Here we have people who store 4 million armed and they can't capture them. ZRP acts tough towards kids and named people. Otherwise, if we bring guns, we can demonstrate, shut down the country and remove ZANUPF. Kasikai kumbotibatsirawo kumbare uku. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevanhu vari kubuditsa zvinhu zviri pachest, vari kudurura zvinhu zvakazara pamoyo. Mwari kuti zvinorwadzawo zvechokwadi, but I think it's time for government to fix that place. Ndo mamwe mashoko ari kubudawo nevamwe vanhu kuti zvinorwadza, asi batsirai hurumende ngaiwe ibatsire igadzire nzvimbo iyo kuti ivewo nzvimbo inoonekera, because apa takazanga kuratidzana dzimwe nzvimbo dzakanakisa iyo misika iyo onai musika umwe kwakati musika umwe kwakati. Saka pakutonzi I think this is the high time yekuti pange pachimbosotwa kuti paite se pange pachionekerawo, pange pakanakawo. Muri yeZimbabwe ndangondidarike nepanapa munoziva kuti nini I will never disappoint, and ndinogara ndichingoya nenyaya dzakasiyana siyana. Kana uchingosvika panapa first time yako, gara wasubscriber, ukomenda, ulike, ushare, uchindiudzawo kuti nyaya iyi woyi sekunzwa uko uri kuzviita uri kuionawo sei.